ndiwo zvino redhiyo yenyu iri kurira ichiyambukawo handiti ndakataura kati aiwa kana muchiridza redhiyo yenyu ngaigumirapo iwo neri kurira ichindikanganisa kuridza wairesi yangu kumbawo vamakapu ngatisaregere kuita usevere hwakanyongoswa kudai izvozvo chete ndozvoungasomudza murume uko musoro newezasi murume mukuru wakaita seutero zvakaita sei chokwadi imimi ndakakuudzai zuva kana riri kubva kuseni kusvikira masikati nderenyu isai sola dzenyu pashi asi mune nharo munongoramba makaisa sola iri moda kupedza zuva rangu ko iwewo unoti mangwanani riri kwangu kunoko ndinoona dzako dzakati deya dzakateya kuno unenge atora vorangu kazuvewo imi muite semunhu mukuru imi zuva kana richibuda richipera kanaiwe ndiwe mwanana unongotaura zvaunoda iwe handitauri zvandoda pa ndetaura zvinoita kuti pamugano apa tiwirirana tingawiranakati imimi zuva mozuva tikanaaa zvousikakompleni wakaita seke imimi chengetedzai zuva renyu risavirawo ko unotenwa doro nemwana wamwerewo imo mwari womwana wangu zvikokiyana ndozvakukuvadzaiwo twakutengesa agara madhiroro achikona kutenga chikafu muri kufuraya pamoto apa unototenga rikuda tinongedza muri kufuraya pamoto apa munhu wenyu uchiuyawo mai ushaina baba ava severa bhondari ndakapaudza kuti zvinhu zvavo ngazvigare kuseri handiti ivo vari kuzouya kunoku vakufuraya masoseji mabhatanati zvese zvichiyambukawo vanoda kuti mudii vanondiroya ava mazonaka munondiroya kai munondiroya imimi ndazoziona mukadzi wangu unotaurawo iyo nematemba enyu ari kuyambukawo vakafuraya ndakutokanganisika kufema ini handiti ndakutokanganisika kufema utano kwei uko kufuraya kwacho ikoko kufuraya kwei ukamutadzi kafuraya were ndakadzofura mukadzi ipapo severe kana matudasa muri kuda tina handifurayi saka vari kuda tina handifurayira vanokutorera pasi severa mutemo ngori pemimi severe dai zvaigona matobikira kana mba menyu masabikire panze mobvara mahwindo mobvara maairven mobvara mawindow baglas mobvara madoor baglas zvese mobvarira mweya wenyu wokufuraya mbamo ndamuchapesira mandivenganisana mayava imi handiti waona ukaona ndikaita izvozvo ndikavhara koku simero yakadere yakanaka wenzwepi iyewe inini zvirira ndiwe munyemba wangu umbao dana kuti mukanganise mukadzi wangu avo kukudai unobudire panze kana nditotanga kubika handiti kuda kukunzwa zvinonhuhwira zvamuchavahwa kuvada mukadzi wangu muchavahwa ndichida mukadzi wako nditi ndashaiwe ndingatadza kurara severa severa vandei